Ave manhoko akanaka mabuja, tauya nokuja kunzewe kwanyasi musi wechishanu zuva rochi25 mumwedzi uno waNdira. Tiri kutanda nonyaya yaduka iri kupisa padande mutande. Mai Khupe waburika wari kureketa kuti wadzingawo Douglas Mwonzora kubato rawo reMDCT. Wagoreketa iwo kuti iwo Mai Khupe ndiwo mutungamiri aripo anofanira kunge achizikana zviri pamutemo. Watoti wakuringira kuti dare reparamende rekogotora divi mukunetsana kwawo kwavari kuita naMhanduwe. Wati iwo wari kuringira kuti kureke kugoita vanhu vanodanidziwa kubisiwa mudare reparamendemo kana zvinge zvanetsa. Ipapa watoti wakuenda kumatare edzimhosva kuti wana mutongi waite kuenzanisa nyaya yawo iyi. Ticharamba takaringa ikwe inoenda, asi sezvamunoziva kuti wese vanonga vari kupikisana nehurumende vanorambidziwa kusangana zvomatongerwo enyika. Mapurisa atoenda kurandidzira iwo musangano wanga wadedzerawo. Ipapa pakare kwaburika kuti kwai Morgan Komichi ari kudivi raMai Khupero aidi. Ticharamba tichiringa kuti wachaita sei pazvinenge zviri kuitika, tinenge tichingokunyepai. Bato reMDC Alliance ragotiro rakutonhadzira kuti riise kupfanya kuita faka puresha chaiko kuzeki kuti iite shanduko dzinoda kuitiwa wari kusati kwaitiwa sarudzo dzogore rinouyadzi. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachiita sei, tichigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Wachiwenga wagobudisa masoko okuchema muchakabvu Zex Manatsa. Watiwo Zex Manatsa achatopuwa mari yokubatsirwa kuti aikiwe nehurumende. Aiwa, tinozvitenda tichizvikudza, tichindoimba kuti zvinoita kuti zvirerukire mhuri yache. Magweta anoita kodzero dzevanhu agoti iwo anyorera tsamba kumapurisa nonhau yokusunga wanhu kwairi kuita nonyaya yemotika dziri bemanhamba. Watiwo wamwe wanhu wari kusungiwa kundosungiwa hawo asi mhosva njaoba, nokuti wanga wakatoita zvese zvinodiwa wakatobhadhara mari asi kupuwa manhambayo idi mabi angu heno kuti zvichapera sei. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zviri kudini. Ipapawo hurumende yabva yareketa kuti CVR kunobuditsiwa manhambako kwaiwa kutoseenzesiwa mazuva ese kusvikira wapedza kubuditsa manhamba wavanhu wese. Kwai vanenge vari kutoseenza kubva nguva dzosere kusvika nguva dzonhatu dzomasikati. Aiwa, tinozvitenda. USAID wakabatana noWFP wagoreketa kuti wari kutobatsira vanhu vanosvika 350,000 kubva mwedzi waZvita wegore rapfuura kusvikira mwedzi waKurume wegore rino. Kwai vanhu vava vanenge vari kupuwa chikafu kunzvimbo dzinosvika 12 matunhu chaiwo. Idi zvakatooma, nzara mutongo wakanyangaritsa. Tinoramba tichindowatenda wari kubuya murawa, dai zvaramba zvichienderera mberi. Masangano akazvimirira ega anyora tsamba kuhurumende kuti imborandutsire waChina wari kura wachisikinya tukono munyika. Kunyange wari kuuya nomari yatinenge tichida, wabva watosaya zvokuita, nokuti woChinawo wabva watonyora wachitoreketawo kuti iwo wari kuziva vanhu vaChina wanoita kusikinya tukono. Zvakatooma. Kuno Masoja mairi anonzi munesi Wilfred naDzimbaneti Tatenda wagopuwa makore 40 mubodzi okugara mujeri rawo roMasoja nonyaya yekuba wakapakata. Kwai izvozvi zviri kuitiwa kuti wagofuratidza vanhu vese kuti wari kudaba Masoja anoramba achisikinya tukono. Heno ticharamba tichiringa kuti zvinoita sei, kana peno zvinobatsira peno zvinobatsiraba. Kambani yonhimbe inorima mumaronderamu yafadza wazhinji nokutoti
gwenya ravo romagetsi wanobika wanozuwa ratanda kusenza nyasi wakagoboya mari padandemutande inoita miliyoni nozviuru 400 zvomari yekuAmerika zvokuti wariise wakabva watoriisenzesa kuti wariise ipapa wachazonhadzirawo wachibenhutsa mari iyi pang'ono asi tinoramba tichizvitenda izvi dai zvaramba zvichienderera mberi. Sarudzo dzokutsvaka wanomirira bato reZANU-PF haidi dziri kuramba dzichiitika hadzo, asi kukubana nokunyirana aiwa watowo mugariro. Nyasi kwese kwadzanga dzichiitiwa vanhu vanga vari kundoburika mumavhidhiyo padandemutande wari kuita zvokunyirana nokuita bvongamupopoto chairo. Haidi mabi angu, heno ticharamba tichiringa kuti zvinopera muchechere kana kuti zvine vamwe wachatoita kuchema chaiko. Nyasi chinyika yese yadoka iri kuchema wakomana wekiriketi unobva wasaya kuti kohokonai mujiro wawaita nyasi uribe kana chisvinu ipapa tatotadza kana kuti tizvirekete zvisvinu, asi wakomana iwawa aiwa wanokodzera kuti wange waripo. Heno zviri kuitika mabi angu, unosaya kuti kohokonai tambokwidziwa ndege mumashure imupo wahwina, asi nyasi pawanga wari kufanira kuti wahwinewo kana iko kupera simba kwacho unobva wakusaya kuti chii rekai Charles Mabika agobvunza chekuti chii wakomana chii nokuti unobva wazvisaya. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Nyika yeSouth Africa yaita mhanza yapuhwa mari inoita madhora ekuAmerika mamiliyoni 950 okuti ibatsirike nokuyamurika munyaya dzodziwa mupengo dzi. Kwai mari vachagoibenhutsa yabereka zvishoma zvakanyanya. Aiwa tinotenda wabi yedu wari kuitirwa zvakanaka. Rindi wesisuru ari gurukota rawa Ramaphosa ari kuramba achindoita kupotserana kukohana chaiko nomatope nomutungamiriri wenyika ikweyo. Aidi mabi angu, unosaya kuti zvinopera seiko. Ticharamba takaringa iko zvinenge zviri kuendako tichigokunyepaipo zvinenge zvaperera. Kwai kuNamibia kunonzi kuOkongo kwaita mvura ino mhepo iri kutoita kuhwadza chaiko. Ipapa mvura iyi kwai yagwarasha zvinhu zvakatowanditsa pabodzi nokusiya vamwe vanhu waribeka nadzimba. Mabi angu, heno zvakatoita kunyangarirwa chaiko. Ticharamba tichiringa kuti zvichaita sei, asi tiri kuringira kuti hurumende yavo wagoita karikiriki kuwanhadzirira pokuenda pari nani. Kwai Masoja ari kutonga kuSudhani aisa vamwe vanhu kuti vaite makurukota, asi nyika dzakaita sana Amerika dziri kudaba kuzvimbwa izvozvo. Waari kureketa kuti kana matoda itai kuti vanhu vaite sarudzo waise watonge watungamiriri wavanenge wasarudziwa nevanhu. Idi zvakatooma. MuAmerika yabva yareketa kuti yakutopfika homwe yokubatsira hurumende yekuSudhani. Idi pakaita kunyangarirwa chaiko. Ticharinga kuti zvinopera sei. Kwai kuGhana kunonzi kuBhogoso kwapfa vanhu vazhinji nokuti kwaita kuputika bhambu chairo. Pari kuziva kuti vanhu vangani wapfa kana kuti zvambotekaira sei. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zviri kudini tichigokunyepai. Idi dzimwe nyika dzinohwira vanhu vadzo zvakaita kunyangarirwa chaiko. Hurumende yeSerbia kwai yabva yakanzura murezinesi rokuchera lithium iri kucherwa noRio Tinto kambani yokuAustralia. Kwai ipapa zviri kutoitirwa nonyaya yekuti wakadzinga Djokovic wakati wachamudaba kunyika kwawoko. Mabi angu, pakaita kunyangarirwa. Heno dzimwe nyika dzinoita kuhwira kudari vanhu vadzo dzedu aiwa unotosiiwa uchidyiwa zvakadaro uchiisiwa kusairirwa imbwa chaiko. Mukupedzesera chikwata chomaprotea aiwa chiri kufadza idi zvachaita nyasi chikwata choIndia aiwa zvisvinu. Toramba tichivatenda wakomana awa. Takadaro zvedu tagumira pano kwanyasi nosondorino. Mangwana tinenge tiripo bapa Nhau. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.